Amite. Chimimba? Yes, say. Silverstone? Silverstone. Wow. Yeah. Wow. Hey, Phabb. Man, this is him now. Ko we anonzani? Future star. Neta neshi? Yeah, my music. Yeah. Unaimba? Yes. Naimbe chi? Dance. Ndepi kurira? Dance. Zimdancehall? Yeah, Zimdancehall. All right. Yeah. Chimboti imbira kambija. Aiwa, freestyle nodiwa because watu unoimba. Haisi shoga ya usubhadharwa. Anoimba zvishwe. Akamboimba kuti imba song yawakamboimba. Why not? Chi and Tululu, girl me say bad mommy no do dulu. Your body finer, your body good. Don't let bad man now can rule you. Chinore chizo imbe. Useka usikana mfaka. Chinore chi patwa ya imba inore chiyo. Ice patwa. Chicho wa imba. Nigerian style. Nigerian. Yeah. Oh, you're born in Nigeria. Nah, no. Only one parent in Nigeria. Yeah. Baba Canada, man. Yeah, moms. Moms are from Nigeria. All right. Look at up. Muno mupi. Mukamera. Look at Mbare. Yeah. Munai. That's that. All right. Yeah. All right. I'm going to go to Phabb. Phabb nechi moko chake. Taurire Phabb munoitwa ani munonzani munobvepi Ndobva Mbare mna Sheckom. Ndoma ndakakurira mna Sheckom. Ndoncha fara Mangurenje ndo sari kubereka. Right. Yeah. Kore kuti Phabb rakabva neku. Kuti Phabb na ndiri chikoro natongara ndaona ndara pala ndangori piwa ni friends vangu vofamba kuti Phabb banas. Saka Phabb usika nasa tanga kuti Phabb. Saka munoita nezvemi. Isusu tobika mangoma. Kubika mangoma. Ngokuziva kuti zvedu hazvisi zvechiprofessional panenge pachingopfuura zvinhu zvakawanda. Saka makambobika rhythm ipi ikazikanwa kuti marhythms api? Ndambobika rhythm inonzi Gaza rhythm, explicit. All right. Ndimakaproducer. Ndina producer. Makarekodha vanhu angani vanhu vatingazive vatingatsvage ipapo? Vagazi narekodha gospel ya Colors. Chiwindi chiripo chimudhara ipapo, china aripo. And mama youth wonders that and they also tell them so lot of season. Abagaza rhythm inenge yakarerekera kuna Diva Msoja. Yeah man. All right. This is a best redo. Hapa na Diva Msoja. Yeah. Saka Diva Msoja ndiye Gaza. Yeah, Diva Msoja ndiye Gaza commander. Ko baby pa side pakwe. Baby pa side pangu anonzi mouth ya chimama chakanyanya. Wakanyanya. Ndiye wanzi una bombe mtaka wese. Ndakambirwa na munhu tigetse kamtaka. Papinda na mumona ye. Andoneza mtaka. Unoneza msika. Kanda jazz. Ya. Para. Shepherd your mama gave you. Kanda jazz, kanda jazz. Saka utauro kana chinhu unongobvaruka je. I don't have anything to say. Ngashaye zvekutaura wewe. Wakurira Mbare? Ko wamzira uko. Wedzera is my best friend. He's your best friend. Ndo tunoona wewe wakatipira gotsi. All right. Unogara mnani? Okay, are you married? I'm divorced. Kwewa, are you married? No, no. Kwewe. Kuchaga mda. Single but not single. Home alone. Yeah, home alone. Home alone. Yeah. Yeah, but saka back to ningi nyaya yako iyo. Chititaura kuti imwe rhythm inonzi chi? Imwe rhythm iri kuuya anoti yakambuwe.
nonzi akudhara akudhara a2017 alright kune frequency reading yeah 2017 and then kune emotions reading 2017 last year tikaita full readings 2017 saka next year this year ya 2018 what are we expecting kune imwe reading kubikwa this year torine 1 hour reading roti ratobikwa takusa kubuda chete matisi akatorekoda atopinda da asango tingotiputitsa 2018 1 hour reading 1 hour saka zvine zvirechi kuti 1 hour reading reading rakagadzirwa in 1 hour saka zvine 1 hour reading but makamboita reading na PTK guys yeah remember na PTK Phabb reading alright uri kufamba sei uri kuteererwa no hadi muri kutendera sikaiti okay nodisiya ini mauti nodisiya nodisiya chingoma icho chinonzi PTK and Phabb yo chigara padhuze na producer Yeah, but I'm not into Zimdancehall. what are you into Ngapakudzwa. R&B. saka uri musalad womumbare hausi musalad wembare mauda hausi musalad wembare And as I'm salad, I'm a Christian. iwewe kuita muchristian je Yeah, I'm a Christian. since when nyatsotaura Since I was born, vane makore manganai 27. kofab 26 kochibaba 19 wow Wow, 43. saka apa nyatsotaurai zviri bhoja mani mimi munenyatsogara Mbare kokumwe kwawakanzi unogara ndakambokunheno kuanzi kokokona namanyama echii zvikoda unotembera mageto sazoti hatisi padhuze nawo tida kuti vazoti tingoti tiri mukati ndekukumwe kwaunombogara tinodno dokudheni kwenyu chaiko ndotouya kunongevde kumbari ndichita maodzi okay adesa mageto ese angafile vinge tikasiyana okay tichiisa zvinhu titese How are you? mushe hayo shandi kuita basa kani indava iwewe taurai Phabb taisaenda kufi mageto ese apanguza kuti kuita zvinhu titese hapana nogara kure hapana nogara musiri mumbari tichikuita zvinhu tiri mumbari yeah awa tofanira kupusha maworks takaregedza kupusha maworks tisi vanhu vacho kuma-awards makawinera 2017 mawadzi anosimaziva ko ndanakawina producer of the year handisimuziva mawadzi akaita asingaziva ndanakawina producer of the year umaziva akaitwa ananosvika nekwatini haana kusvika kwamuri ini ndakawina I'm a legend ndakuudzawo kuti ndatora vanhu but hanakuziva plus ndakabuda patv pazetv ari kuziva emani maudzi wakunyara kwendakabuda patv waona face yangu tu patv mad minox in the area chete kusada hangu kubuda pakamera because ndanyara unoziva izvi saka Phabb nyatsotaura zvine power manje tione kuti tikufambisa sei nevanhu ndanoa unonyatsorekodha mamain acts enyu kustudio kwenyu vanoti ukati aridhima havashoti tinositebwa tizoshana kuchigogodera ninja minister nadoba john avava havasari nawini president ava vanotouya vachimai kokalisi nakalisi saka tangomirira muona muchibudisa pa2018 apa handiti takutosvika almost quarter of the year zvichifamba zvidaro I hope reading menyu inobudawo tisati taposta vhiki handiti ka aiwa zvinofadza hamuna hama neshamwari here dzamunoda kumhoresa dziri kunze kwenyika mativi mana enyika nemuno Mbare
neku 10 what not amadziripo vasimisa chimudhara chagodfather temumana yeah simbisa mudhara metro my manager simbisa shooter star mfana wangu cheche my young brother all right yeah simbisa Mado na mudhara Mad Minox out Mbare awite mangoma yedu awite man yeah ndo vandu kusimbisa kwaona hama nadzo varadzizive mangoma hazvina basa vanhu vaunoziva wakakura nawo uchitamba nawo ndakasvitsa sekuru vangu vanogara kubenvi vanoziva mapadza purisa amune aiti ndomudhara ndokanda kudhaza awani ndova ndobika echangu chimudhara kwaona shamwari dzaonedze mangoma kushamwa dzawakaenda nadzo kuchikoro kana dzakangofarisawo dzakabuda kunze kwenyika nenhamo yemuzimbabwe dzakaenda nadzo chikoro dzakafa sure nemakore mangani klasi yese klasi inenge ne30 something vanhu yopona uri wega vanosimbisa nadzana anzi anonzi Milton Sigauke sure yakati kakupe extende asi maenda kutrip sure gore ripio but haungambozoshaya dzimwe wakaita musikanzi wakajamba bhodha vanenge varipozo but nekuti nenditokanga mazita manzeri vamwe vacho vaizvananani ndizvibalanze fasta nekuti ndinonezeka kwana anti andi varipo andilinda kavanogara kuuk kavaivai vamhori sezvine power ndisimbisa andi grace naandilinda uk big up ndini ani ndini Phabb mukomana rubika mangoma pambare Zimbabwe mfana uchanyeba iwe taura zita rako ravanokuziva naro fungati ungazive zvimudhanzo zvisina pfungwa izvi rubika mangoma pambare paZimbabwe yemani vachakuona blessed vane vana havana pana ikoko hakuna vana varongori vega ikoko tandifunga kuti wosimbisawo vana vacho kweiwo nevana nevana ndisadana kwemfaneo nevana ine kwemi mamai vangani makore acho makore acho second Tiana 5 years and then Junior 4 years. Vamorese isakapawa kako kune hama dzako unofanira kunge nehama dziri kunze kana kwenyika kana dziri muno vari kupi bamamamao vari kokumba Mbare and then bamukuru vangu yari vari South Africa nesister yangu nalinda mukadzi wacho and my one and only brother Major Hwezha Moshengo namainini wangu ari ku-UK Biola and my best friend Judy aru andiri wakataura kuti uchandikonekta naJudy aramba wakashinga sekeri rako auite saka kune vamwe futi anditi aiwa amite boys hamuna zvimwe zvamuda kupedzisa here emfana usaite ngokushamiswa kani kochimimba kochimimba Chimimba makurwani nemurogweteni Mbare ndisi madhara acho anorwa maclax ana sekuru vanenge ida kumhoresa akashamwaridza kuti nevamwe ka vamwe vari kubhanketi vamwe vari kuchimande asi tisingakanganwi kumbira kuti taimai varovera kamhinzepo kakarwiyo kajorispatura kayaya hama dzangu musadidare nanga kana ndafa naenda auita saka hama dzako hauna kana dziri kunze kwenyika vose hai vakawandi dziri munhu anozika
titori kumwe futi celebrate asingaimbe hatichikori celebrate saka wese anondiziva Fara kuti waona bendera Chimimba 218 vaita Chimimba watafara nekunzwa imese mauti Phabb saka munobatika sei Mr. Phabb? Ndobatika mapage kama records. Ndinodzimba namba dzangu. 0715 860 864. 0715 860 864. Maita basi. Thanks very much.